wakadya mari yacho wapiwa ichibva kuma Granite Stones kunana Tushu nana Stan Eugene wakadya mari yacho iwewe nemabhururu ako aya. Saka chii chauchataura iwewe pakati pevana veZimbabwe? Wapiwa mamillions wakaisa katara kadiki kawakaisa iwewe. Kachidimbu ketara ke 2 kilometers. Andivazvona. Imwe mari yacho the rest wakadya zvako wakaisa muhomwe. Wakaita MP kumutoko North kunyadhire road. Tara yaitova iri right pawaiva uri MP iwewe ukaiona iri right. Kusvika iwewe waipiwa mari dzekumaintaina marodhi iwayo madonation ese aibva kumatombo uchidya mari dzacho ukatadza kana kumaintaina kusvika tara iye yaparara pasisina chinhu. Andivazvona. Nanhasi unoyu uri kudya. Andivazvona. Nanhasi unoyu uchiri kungodya. Augute here iwewe nemurume wako imimi ndimi munoda kungorarama vamwe vanhu vese vachipemberera tuhuku imimi muchidya diamond imimi. Vanhu vana veZimbabwe vopembera tuhuku imimi muchidya gold. Imimi muchidya lithium yenyika. Motaurira vana veZimbabwe kuti vapemberere tuhuku twako iwewe twaunouya natwo iwewe. Aunyare here iwewe unotaura zvinhu zviseka nemusoro pakati pevana veZimbabwe. Atiteerere mazwa ako aya wazvinzwisisa. Nhau iyi haisi yavachiwenga, inhau yevana veZimbabwe vari kuti achiwenga titungamirire iwo. Mugadzire hurumende yemubatanidzwa vana veZimbabwe vararame. Nekuti iweka wandine mwana naMnangagwa mukuita zvefugu ndee matora mari maita zvamuri kuita vana vaMnangagwa vari kungomora muchita zvamene muchita zvizvo. Ufunga ndiani achafarira mapwapwa iwaya amuri kuita aya. Vana veZimbabwe wataura nezwi rimwe chete zvisinei nebato. Isu tiri kutaura nezwi rimwe chete. Nhau iyi haisi yeZANU, nhau iyi haisi MDC, nhau haisi Triple C. But sevana veZimbabwe tazosvika pakusumuka kuti ayewa enough is enough. Saka mazwa ako iwe unotaura iwe Mebo haana chaanoreva pakati pevana veZimbabwe. Ende hauna iwewe ona umbavha hwese hwakaita uye. Tiri kupa next government iyo iyi tiri kutoda kuti udaire nyaya dzako court. Tinoziva mari dzese dzauri kutora kuma Granites, mari dzese dzawakapiwa patime yana Tush, mari dzese dzawakapiwa nana Clovara, ve Southern Granites vanova in charge nekumaina matombo maGranites ese kwa Gurure, ekwa Lot. Uri kutora mari ikoko, hapana development, hapana chiri kubenefita vanokwa mutoko. Handi pazvinzwisaka. Muri kungodya mari nemuchita zvamene muchita. Hapana kana mumwe musi wamukafunga kuti zvamaba mari yematombo yamapiwa nemaItalians aya. Regai tichivhurawo maprojects vana vemumusha vawane maprojects ane musoro. Kwete zvokuenda kuti huku twako twaunongochuya natwo ada kupusisa ndiani kwa iwewe. Asingazvizive kuti patime ye cyclone idai kuti mani iwewe zvinhu zvadonate